Pakai jauh-jauh. Mai. Ayah. Mau wana. Kumbozvona sei zvinhu mazuva zvakaoma. Zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, even pamaboyfriends kana kupiwa mari haina chitofungotya totomboendedu kana kun'anga kana kumapostori, but kun'anga kunenge ndokuno manobva tonyatsoperera zveusva kun'anga chezvezvere asikana zvinhu zvakaoma. kumapostori aite aindotononge kun'anga ka kutori boyini asi ndamboenda hangu ka, but I think kuti kuri bo ndambonzwa vamwe vachiti kuri bo, but nangu ndinototya kuenda kun'anga sendatombosvika you need to try. Ungonotry hawo tombotsaya tombona pane madhaka saangesa tombotsaya tombona. Yeah. This is the Mona I want. Hey! Jembe akuchiridzo. Sorry, ndinokuinterfere pane nyaya ndandinotaura kozi tine zvatiri kutofambira zvinhu zvakakosha. Ukasvira uchitimisa manje hazvizobudi zvakanaka. nyaya ndandinotaura amadarika muchero pana ndakagara muchero nenhau yen'anga ava ndine mumwe sekuru vandoziva aiva sekuru vachikwapuro vanopedza masports kuti matambudziko enyeseka aiwa anopera ipapo ipapo. Kwemimi dzenyu itsitsi dzei dzekuda kuzotengesa kwasekuru wenyu wavo kana muri mbavha? Aiwa sinyaya kuti mbavha, but ndangonzwa chichemo chamamutaura kuti zvinhu zvakangooma sosusu ngati aiwa rega ndingobatsira ugeuzi. Kwewo ngokuzoteera nyaya dzevanhu vari kufamba sei? Mazombotaura kwandakagara zvangu lapha ndatomutanga kungozoza nakushtaura. Vanogara kupiseko? Sekuru vanogara samurava, but izvezvi zvavapo manje vari palunch, but kumatime kumafofo munongoziva nyaya dzematare idzi dzinochida uchileti endzimaizi. But uri serious here iwewo zvekuti vanonyatsoziva zvavanoita? Tori serious. Kuti zvinhu zvedu zvobva zvanyatsoita boys amawana. Kulewa vanokwapaidza vanokwapura. Usaiti majokes hatitsa vanhu vanenge vakarohwa nemutoriro kavakomana vemusita avo zvotinozongoti domodza brain paipayo iziya. Right, ivo vasekuru vanogona, but uona zvauri unodi kubatsirwa navo, urambobatsirwa navo here? Ukatondibatsira notodaiso ndiyo ndatori kamugunda uri kamugunda izvo vanga vasekuru vachikwapuro. But ndimbokubvunzawo pane umwe munhu unombozivawo here akamboenda kwasekuru wavo kuti zvinhu zvake ka zvakabva zvatoita? Ndinotowaziva pandogara pane king pakaita kudaiso pakunde. Saka ndimbobvunza kuti pamari vanoda mari here kana kuti? Obvious aka mari mungaenda makabata ka 10 bags matara anenge akatorohwa zvinhu zvenyu zvakatoita. Saka 10 bags ndoye zvese kuti tinozobvisa kuti imwe mari tainomo. 10 bags kuramba tichiwa mari. 10 bags ndiye matare pekutanga pane zvinozodiwa kutengwa memakuzotaurawo wakudza kutenga zvakadini zvakadini. Tinotenga tegere kana kuti ndiyo vanenge vanazvo. Aiwa vanenge vanazvo munongotaura zvezviita mari nekudini totenga kwavari. Saka toona nguva zvifofo ikoko ndopanotanga matare. Saka iripo ukiusi aivo wasifasi kutokuramba mukanguva pandakuradza padedha ipapo ndo padini paupa. Aisoketendosachona pane anenge ari panzeri. Notosvika pane pakazara pane queue panogara pakadaiso. Alright, tokuona tiripose wenga ubatsira munhu watozara icho wadimo ovida sesha arisema levels usachicha ndabata mhene kuti muti mabhebi tingofamba murodhumu mene totaura nyaya yen'anga saka ivo mufamba ita plan waizi ndatoti kule kumafofo inenge yapo waizi saka izvo kumafofo fana kutsvaga vanhu pagedhi paungana vanhu kwatenge pane n'anga katila kurova vanhu mari waizi
zvizvika ndikatsanangura seungwatiteta sei kuti mafofu ikokokopoziti mapepa ndatotudza kuti mafofu kule vanenge tese varipo saka vafanira kuita plani kuti zvinhu zvinge zvakaendeka vanhu vanosvika vanorwa nyati waize ndara mauda ndiwesai madaisa sekuru bhanga ayo it's not a big deal it's not a big deal waize tikanorwa mari todiwa saka patota sei apa apa dambo rwachiraundi ndinonondinyatesemai tsvaga machira ogara vatsvaga machira acho waize o baba Uva Gobi. Pane Direi isso, iwe. Direi. Uva Gobi. Chi. Wangu ndichidzichandaudzwa naMK. Ndichidzichandaudzwa naMK. Skriuka dautunoudza vanhu kuti chi panagidza chi pane n'anga ndoesa here nomero gate tosangana gate. Aiwa, umari yako inandidini. Nadira Gita.